Pindai mudare mutaure nyaya yenyu. Agara here pasi. Pamusoro ivera inini ndakanga ndiri kumba handina kuziva kuti zvakaitika zvi ndakaona muzukuru wake mukadzi wake wosvika kumba achiti tete manzi makaenda kwakumara ini kuguva riwaramba murume wangu ini nokuguva kwachona handina kukuita kana kuti nditoziva pariri handipazivi and makaona kuti tiri vanhu kuguva kwacho kwababa wangu saka ndozvandida kuti andiudze kuti guva rachona riri pai ndakaenda ndichitsvagei ko kana achida kuita uroyi ndoitira uroyi kakumba kwedu kwachausati ndikanoitira uroyi kwakumara ipapo ndepari kundirwadza. Munokuti akakuudzai ndiani? Mudzimai wavo wakamuburitsa. Mudzimai wavo? Mudzimai wavo. Vanokupa dzimai? Eh. Eh, baba vangu mashoko ataura naanzi ah, pamusoro amai ava vatete ava ndamukuwaona handapana kambotaura navo vanovataaonezvabvakuti ah, ivo kana manzwa zvakanaka kana kuti kana chinge ndanzwa zvakanaka vari kuti imi makataura nazvo asi hamusiri imi makanoudza ndizvo zvamai ndizvozvo mudzimai wenyu imimi ndiye akaenda kunoudza Zvamakanga muchitaura muri kumba pamwe muri kubedroom muri pai ndobva vazvisumura ndobva vaenda kunotaura. Munoti kudii na? Kuti kuti mutiti varoyi. Kutaura sezvo. Andatombotaura kuti atiti avaroyi kana. Okay. Kutaura, alright. Asi makanzwa here kuti madzimai enyu ndivo vakasuka shoko? Uko matauro akaita iwo ndati ndakaziva. Ndati makazvinzwa here kuti madzimai enyu ndo vakasvita shoko kuna amai? Ndakazvinzwa tsamba yakatoratidza kuti ndivo vasvita shoko racho iroro. Aiwa, tsamba yakazouya mumafiri zvanyorwa. Imimi madzimai enyu makazombogarawo pasinavo here muchivabvunza? Kwete. Ivo vakutaurira mashoko ekuti izvo manzi manongedza ava uroyi. Mudzimai wenyu aenda kunotaura nevanhu. Imi mazvinzwa. Madzimai enyu anotaura navo nenyaya iyi. Saka achinge kusataura navo zvichireva kuti muchidimbu kuti makanga mavatuma. Ndindavatuma. Akwete. Kuti kana ichinge mashoko amusina kutaura imimi woburitswa nemadzimai enyu vobva nawo mumba menyu voenda nawo kuna amai ava kuti amai imi zvanzi nemurume wangu muri muroyi Imimi sababa vako mune makore mangani? 58. Manzwa izvozvo moramba makanyarara hapana action yamunotora. Ya, adzimai vangu ukabatana nawo havatakuenda kwataubvunza izvo unenge watosora dzimwe nyaya. Saka muchidii kumuda kwanza kutaura dare rineri kuti izvo imi munotongwa nemadzimai enyu? Kwete. Zveshoko zvetsamba ndakaiona, tsamba ndakaiona kuti ndozvavataura. Asi pane zeni yakaitika, yatakangoitika yakaitika mudandaro. Ndowe varikuedza kuda kuti vataure kuti zvekukwira kuvhura kwete kuti varoyi. Dai vakakupa mhangana chinochi akumaro vakati moti vakakwira magora vakawa nekuti wakaraya kwadai pachena izvozvo makazvitaurawo kaizvo muchitaurira madzimai chibvunzawo ndakanzwa mwana achitaura kana nyoka eh, eh, nhau ka zvazinoita nhau ndezvekudai eh, ndofunga plea yapfuura here mama kupinda munyaya saka chiitai kuti achitaura ka nhau yake apindure zvaari kunyevedzerwa maitikiro akaita nhau ngaachitaura aiwa chakaipa chibude ndokumbira dai manditamba ipapo ndakasvika pamusha ndasvika pamusha mwana kazhinji ndowambobva chokwadi kumwana rama ichokwadi mwana akauya kwandiri andambobvunza ega amai vakaona kuti kufamba noita nemwana mwana anogona makuwa kuti kazhinji anoita update kuzoita zvechokwadi ndokubva auya mwana kwandiri Chidimwa akati, "Daddy, ah, pana paramira zvakanaka indava." Zvakanzi, "Ah, amai Kasai vaitoita." Akati Jodo vakaenda maprofita pano pamba, vakaenda paguva rasekuru, vakadai, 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 vakadai. Ndakati, "Iwe uri chokwadi zvokutaura izvi?" Ukaenda, tikaenda kumukoma wako, mazotaura mukoma zvotaura, vakataura but zvakaramba zvakandipuresa mwana. Vaiurayiwa nei? Aiwa, mwana ndiraitaura. Mwana. Ehe, akadaro. Zvakandipuresa mwana mangu. Ndikaenda kuna mukoma, mukoma ndamushedza, varesinazi vakati, "Musakati mwana ati zvakati." Saka tanga tiparwendo kuenda kumombe nemwana. Mukoma uyu akamufanana nini? Kana ndinge ndisiku, iye ndoana ndibaba wako wakare. Kana aikuti makuhwa izvo haachaita, taura zvakaitika. Mukoma achiti akanzi kwarasigurire apa rokwandiri papa wakadai, aichera ndiani? Aiwa, zvaitaura vana vakoma wenyara yacho ndakauzoendaodonya todini, but zvakaramba zvichiti netsa kati kuti zvichengete izvi. Mandazofanira naivo zara iro kugora kwangu vakuchati ya amazako amazamba ndikubva ndazofonerwa ndini natsano muzadzi yavakudowemukwasha. Kana ndakunzwa mwana akuti zvo wada kudawa nebanga, toti chiko mugere sei mukwasha, makamira vakapisai? Ndakati, "Tsano hapana pandimire zvino, mutikaoneri izvodonouya." Tikati svodonouya hatikwanisa kuuya, asi svodonouya toteera pamberi. Vakauya sano, vakazouya svodonouya pamberi, ndobva vauya, ndapira nyaya nana mukoma wangaripo nachigwa aripo, ndavapira nyaya zvakaitika, kuti ini ndakada kurodza zvangu kuti ndidzokere mangwana kubasa. Ndandarodza, rongedza, rongedza, mukadzi akasara akagara pasofa. Ndabva ndati, "A, ndandezibanga rako randanga ndabva rwara randagadzira kuti siri zvinhu zvakakosha rubhedhu rwarisina zvirongedzi kuti varadiwa satavisi." Ndanga ndarikanganwa papano, ndasabva tabuda tisakangana nelight racho. Saka adzimai ngati munhu ari kuenda mangwana, hande nguva rinorara. Anzi, "Ah, ndasati arakurara ari pafoni." Anobuda panze, anobvisa kii padokiya. Apa vafanira nguva iyo zvakanzi, "Ah, murino yandagara naye, ndagara nemhondi yakadaro, unikira dhoo unisina banga zibanga." Kada ngoma uzodara izvi hapana nyaya idzo. Ngoma vakati, "Ei, pazotaura zvebanga handingaregedze kuenda." Chimene ndiende inozwa ndii mambonetsa masikati ai kochii. Ndakaiwa ndorongedzwa vakiya dhoo, tikatakinya patinokiya, takunorara kabvisa makiya padhoo, tandakiya togara makiya ndinaumba apa taakoti ndopandahwara. Pandakazofona pakaikuza zvinhu kuti kuvaitsvage chii, ndakazoti, "Ho, zvanguradari." Vafona, vafonera hanzvadzi yedu, vakauya. Saka vakauya vakabvunza chii, ndakataura nyaya yebange. Ah, hapana imwe nyaya. Saka ndakazi, "O, iyeye ndakafuna iyeye." Ndikati, "Aiwa, chokwadi ngachibude pachena." Ava adzi mwana akatitaura zvakati, ndobva ii baba vakanzi, "Aiwa, children, baba wangu." Saka mukadzi akazondifonera, ndakanzi, "Akwa nyaya iyi yakwati kufoni yekupedza tega, ndinofanira ndinozoona kwangu natete." Kati ano nyaya yatinoti gona kuipedza tega, ndozvakataura baba vangu, vaudzei. Anonzi atete, ati amatete makundi nababa kwaHarare. Kati ano vaudzei tigadzise ndizonzwa apa vaenda kuna ava fonikiri nakwana machira anonzi kuti ndakwenda pagora kwavo iyi. Ah, ndinetidaro bvunza yafona pafoni kuti izvozvi zvakataurika sei. Ah, mukuramba unozvitaura, unozvitaura. Waifona ndiani? Ndivavakafona. Vachifonera ini? Vachifona ini nefoni yani. Ndiani wenya? Ava ndatete nefoni ichi, nefoni yaazinaari. Zvakanzi ndikati, "Ah, inini zvakataurwa vakaziziva miziziva." Ndakadaro ndoti chandanzwoka chitaura nemwana, ndinobvunza kamukadzi wangu. Pano pane kurasika pazvinhu. Eh, inini eh, neava eh, ihanzvadzi yababa wenyu here kana kuti Ava ndaatete hanzvadzi yababa wake. Guva rababa wangu raatezvara yemukadzi wangu uyo baba wangu pamusha pangu. Mwana wozviona. Mwana uyu mwana uyu akataura izvozvo mwana wamabereka nemudzimai wenyu. Iye mukadzi wangu bvira patatanya anamboshinza kuti nemwana zvataura baba wangu izvi titaure pamwe chete zvafamba sei. Okay. Chakakwanisa kungoti pandakafona mwana akabva ati shangu. Alright, ehe, zvatiri kuda isusu toda kufamba nenyaya mbichana mbichana. Tione kwadziri kuenda. Idare ka. Eh, chimwe chinhu chataona apa ndechekuti ava mai vakwira dare ava vakanga vasiko pakataurwa nhau idzi. Munhu akazotaura nhau idzi kwavari mudzimai wenyu, right? Kureva kuti mudzimai wenyu zvaakasikotaura nhau idzi kune vanhu ndiye akodzera kuti ava vasumuke nenhau vaende kudare. Saka munhu ane nyaya apa mudzimai wenyu, ndosaka tamuti abude panze. Ehe, saka takuti abude panze kuita kuti matauriro aitwa nevanhu nematauriro amuri kuita, iye ari kumira pakati, ari kumirawo sei achitaura zvese zvakaitika. Ngaapinde. Mamwe mawitness abuda panze ndaapi? Eh? Pane zvamuda kutaura here baba? Aida kubvunza kuti iye mwana ari kutaurwa uyu isaizi yakadii? Eh, mwana wacho ndamubvunza. Ah, mwana mudiki. Mwana mudiki. Ehe, saka regai tifambe nenyaya. Ngaauye mati wabuda ndina baba vevava. Baba vava vanopinda papi? Ava ndovakauya vachida kunzwa kuti ko zvavakwanyeberwa dzi ndaida kuti vaone. Kureva kuti makagara dare kumusha ka? Vakatogara vakatodi kuzotongesa kumba. Ah, right. Ivava ava ndonyaya dzatoda kunzwa asi toda kumbotanga tanzwa mudzimai wenyu. Ivava ngavamboramba vari panze. Mudzimai wenyu ngaapinde ataure nawa. Ngaapinde. Yeah. Garai. Ah ah, ah, garai kumurume. Muda kugara bhenji reatete. Seberei kuno kwenyu. Tipewo zita renyu amai. Baba ndiani wenyu apa? Ko a. Mune vana vangani? Vaviri. Vaviri. Vakura sei? Mwana 7 years, mwana 5 years. Zvakugarisai ipapa pamungadai mune ruzivo nazvo. Zvakamira sei? Iye kuti pane nyaya yakambotanga kumba kwedu kumashure uko tikashedza dare kwake hanzva vana baba vangu vairi nana bamukuru vairi nadombo mushure mekunge arumwa rwanditanzwa kura pagara baba vangu natete vangu nokuprofita saka nyaya ichitaura vakandifonera zvikanzi pagara baba vangu vaitsvagei kati pagara vangu makandiona here zvikanzi haikuzviziva kugadzira cv rako Ndopakataurwa ndafonera vana baba vangu ndikavari nadombo ndopakataurwa nyaya ndopakapisa munhu kuti pagara baba vangu vaitsvagei natete vako nemapostori. Dombo anouya papi asi paiuya masahwira here? Vakanga vashedzwa uyo. Zvakanzi maitsvagei pagwara baba vangu natete vako nemapostori vaprofita. Ndinoshoko rakataura. Mapedza? Mapedza. Baba. Ko ko aiwa havasi kupedza nhau. Eh, madarano kwavazokwira dare sei? Tadaro nyaya ichitaura tiri mukati medare muye zvanadongo nadabangu ah munin'ina wakatadza imhosva yawakaita iyi nyaya ingaita sei ngainyararo isaende kumusha kuna natete nekunana baba ngainyararo iri muno mumba chokwadi vatainyarara nyaya iyi ndobva vazondifonera iwe vegava zvanzi iwe nyaya iyi ndazoasesa enda zvakunotaura kumusha kwenyu nababa kuna tete wazvizivi hatigone kupedza tivairi ndopana kuti mabva ndotaura natete vanataura nababa ndonyaya yakataura Imi natete makataura kuti chii kwavari? Ndichiti vanhu vakura tikakwira paguva ari baba wavo ini nemi nemaprofita. Right. Asi weyi makakwira zve? Handina kumbokwira paguva ravo ndichidei. Ko maprofita akauya? Handina kufara kumba kumba kwangu. Vachazoti. Right. Imi vamai mataurira tete venyu ava kureva kuti chinhu chazonzi ngachichibuda kumba kai. Azokonzera kuti chichibuda kuva chinhu chamama vegiridza ndiye murume wenyu. Ivo vega varidzi. Ndivo vazoti taurai zvenyu ko. Baba wako nana tete wako vazvizivi. Saka pamakazovataurira chii chakaitika? Ana baba vabva vati ndinokwira dare, atete ngawakwire dare. Ana baba wangu inini ana Chawasara. Mirai. Nhau iripo ndeyekuti hatifanire kubvunza isusu zvakaitika kumba kwenyu imi ndimi munozviziva. Hatiti? Ndanzwa muchitaura imi kuti ana baba takazovataurira vakauya kumba uku kuzotienzanisa. Havana here? Baba vangu nyaya vakavinga mambo pamusoro iyi. Eh. Inyaya kuti musi wa 15 August manheru baba vakaisa masheti padhoo ndobva vakiya dhoo ndobva vaviga makii. Eh. Ndobva ndati ndira makii ndakura pa ndobva ndirambira makii ndobva ndatondresa ndobva ndizviva roko iri vachirambira makii. Kamwana kadiki ka 5 years ndokakazochema ndokakatanga rangu ndopakazobudisa makii. Ndotsanga kuso ndakafona bakuru bakuru vakukona sukati bakuru ndokumina nyakiya do asi akaviga chi akiya do asi akasema chete pa do abva aviga makiyi akurambirana makiyi ndobva bangu vati ko churudziko sei akiya do akurambire makiyi ndobva banguru vauya chokwadi namaiguru zvanzi ko bamini chii zvanzi a ndakanganwa kurongedza zvinhu zvangu ndachindozonzi mwana ndakubuda ndikati anongoti makanganwa sei inga zvinhu zvese marongedza wani ko banga marisirei orit makanganwa kusabanga kusarongedza banga ko mazovigirei makiyi ndinofunga makasabanga padhoo Ndona yakafona baba vangu ndozvaitika ko ndogozongwana ndafa ndozvakaitika ko nezuro hamuzoziva chii chaitika paupenyu hwangu ndokudza kuna right ndo nhau yavakazoinga iyi ndovakazovinga saka nhau iyi yataurwa hapana kuzotaurwa here nyaya iyi yehuroyi nhau iyi yataurwa yataurwa pasvika nhango baba vangu kumaru ungotenderera taura nyaya yako hauzoda kutaura pane nyaya uda kuviga taura nyaya kuti mwana chikotitenderedza ndopakati mukoma ndakuda musaga ini ah chokwadi ngachibude chokwadi ngachibude kanzi nakoma ah ndati bangu sikana chokwadi here chamuri kuziva chamaindivigiridza nga ndakamba kuchikudzai wani kanzi ah ndisiye ini iye muridzi wenyaya ngataure nyaya yake ega pazvakanzi ah ndakutaura chokwadi pagora babangu maitsvagei Chakagura kuba ini nacho ndatota wako muchoto. Ndati makazviona zvandakaudzwa nemwana ndati mwana upi ndati zvanpi ndati akuwa musaisa mwana wangu panguva yakaoma. Ndichinyesa kuudza mwana mashoko akadaro masvitsa mwana panguva yakaoma neni kudaro. Ngatira mashoko ataura nemwana waPrince asi mashoko emwana mashoko enyu. Ndokazoti nyaya yazosvika izoenda kumusha. Alright. Pane mumwe anoda kubvunza here kuna? Zvekuti nyaya yamai. Eh, murume wenyu ari kuti nyaya yamuri kutaura iyi ini ava vakainzwa kune kune mwana ndozvavaitaura ivo sokuona kwenyu imi vakainzwa here kubva mwana tadaro ishe wangu mwana akazoshedzwa mudare nevanhu vakauya kumba uko akati mwana agara apa mwana akati adheta anambokudza izvozvi mwana akachema musodzi ati ndikunyepera vamwe vakati musabvuse mwana mwana kuda panze nyaya dzasi dzemwana mwana enda panze zvamuita mwana hazvisirizvo vamwe vakabiswa panze Ndinoda kukumbira kubvunzawo zvakare kuti iguva iri rikutorwa zvaro iguva riri kure zvakadii nemusha uye vanhu vanonzi mapostori havapfeke dzimwe nhumbi vanopfeka nhumbi dzewhite saka pavakaenda kuguva uko eh, vagari venzvimbo yese pashaika kana hwana akaona vanhu vachienda paguva zvikaonekwa nemwana chete haisati tikuda zvinhu nekuti pazoita darika rauya hama dzekumadzimai hatiti zvaraitwa dara mwana ashedzwa akashedzwa mamuripo mwana zvaakashedzwa akati kudi akachema akati andambuda maramba abata aiwa nhau iripo baba ndekudai mirai mirai nyaya iripo ndekudai Paitwa dare pamusha rokuti tichibvunza isusu kuti zvakambofamba sei atezvara vauya ka nenyaya yemabhemba kana kuti ibakatwa or what saka atezvara vakauya vakanzwawo mataurirwo azvakaitwa zvakazosvika munhau yemwana mushure mokunge pazotaurwa kuti itaurwe nyaya yekuti vakaonekwa kumakona saka mwana akataura zvaakataura kureva kuti atezvara vanga varipo vanga varipo ndosaka vabuda panze sawitness witness tezvara vabuda panze saka imi chiendai kunogara chitorai tezvara uyu mirai kuti musha wenyu pane vavakidzani venyu asi andisi munhu aifura kuroti ndakamubvunza hapana munhu afura kuroti asi hapana munhu afura kuroti makambobvunzawo here vavakidzani navo kuti makamboonawo here mapostori pababana ndati makavabvunza ndakabvunza amai havana zvakaona asi pachinyemba vana kungotaura navo sokuona kwenyu basa iri ringadaira pausiku aiti zvakaitwa masikati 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 mwana zvaakakura ndati mwana zvaakakurambirai kuti handizvizivi iyo ndiyo sosi yenyu yeinformation panoodya Mirai baba zvizvazvo ndati mwana anove ndiye source of information zvaakurambira zvaakakurambirai muchine imwe source futi here ndakationa sosi yacho nje ndabva ndatora audio ndibvunze kuti zvakafamba sei apa taura apa ndatozobvunzwa zvimwe zvarasingazivi taura naiye mwana wacho Alright. Ah. Eh. Ai, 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 ai. Isu zvatakuda eh, regai titaure tichidai so mwana uyo ari kunzi sevenesi haasiri mwana wekunzi anouda ende haasiri mwana wekuti tingateerere zvaanotaura pamwe anenge achitozi ari kunyengetedzwa kana kuti ari kudii haasirizvo eh, dzimwe nyaya dzinouya nemitoo yakasiyana siyana tisati tasvika ipapo zvavo tinoda kuti tichinzwa tezvara vanove ndo mumwe akasheedzwawo kuti kumusha kuno kwaitika nhau dzebakatwa iyi kwakaitwa dare kwakazopindwa zvakare sekutaura kwenyu kwamuri kuita kuti pakazofamba sei tinoda kuti tezvara atiudze zvakaitika kubvira kuuya kwavakaita pamusha vasheedzerwa nyaya yebakatwa iyi chii chavakazoitwa chakataurwa ipapo muripo kuti zva mutsanangure ipapo Pamusoro mambo, ini ndakafonerwa nemwana achinditaurira kuti usiku hwapfuura amazuva ati pfuurei eh, akumara wakiya dhoo ndobva aburitsa banga saka kuburitsa kwaita banga handizive kuti chauriburitsira chii ofuti chakiya dhoo ndobva vaviga makiyi ndopandakafonera ah, ndakafonera akumara ndakati akomana ko kana muchinzi munobata banga muchikiya dhoo moviga makiyi zvakurevei muri kugara chirudziiko chamuri magariro amuri kuita marudzii amuri kuita ikoko ndaikumbira kuti titese ndiuye ikoko ndikudedza hama dzenyu ndiye titaure tinzwe nyaya dzezvinhu zvakamira chirudzii ndopawakafonera vakoma vacho a ah, nevari kumashura ndifuka ndikorazimene handizive mazita ndokuuya kwavakaita kumba kwake vataura nyaya yebanga yayo saka ivo vanoti vakatombofonerwawo futi nemwana wangu inini kuti ndo nyaya yekupi iri kunoku asi ava vakatiradza vano ndaida kungomuratidza kuti banga iri ndaita se ndaive nebanga ndaritinga kuharare ndara kachino mukadzi maive nebanga ndopamba kakedhi omuratidza munhu banga here nyaya iyo ndoita se ndokupera ndopakatanga kuti kuna iye mukoma wacho zvanzi mukoma chokwadi ngachibude Tati ko chokwadi chipiko chikunzi chokwadi zvanzi mukoma ndati chokwadi ngachize ngachibude. Takati akomana taureka chokwadi chacho zvanzi hamene yei ndaroza nyaya yake. Takati taurai kana ini. Zvanzi koma taurai kana ini. Aona kukanzirana nyoka paya. Ava ndipo wakazoti eh, ndakaudzwa nemwana kuti pakauya tete ava na neadzimai ava paguva eh, achichera paguva achichera pane vaprofita vachikanda mamene zvaikanda papi takati guva kwacho hausi kure ka hati tinoona makomba acho hashaike pamakomba hafana kushaika makomba iwayo zvakanzi ai eh, nyaya yemakuhwa ngatisare nazvo ndezvemakuhwa izvo ivava ava ava ndovakataura sokudaro neava vane magirasa zvakanzi iyi nyaya yemakuhwa iyi ngachirege kuita se kuchaitaura nokuti yabva kumwana ndatikati nemiwo kukura kwose tikadedze mwana uyu kuti uya utaure zvakatizve ini mwana wacho akabva atoramba baba kuti ah, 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 baba izvozvo handaita se hamuna mbondiudza izvozvo ndozvandiri kupupura nhasi uno baba hamuna kumbondiudza izvozvo kana baba handina kumbovaudza izvozvo mwana eh, ndikuti baba izvo zvamunoita se vanofanira kukuudza izvozvo ava vari kusera vakaedza kunyengerera kunyengerera mwana akaita se akaramba nzi aiwa mutinyepera akatanga kutochema mwana nzi aiwa mutinyepera kasira kaita asikasendezi kutaura eh, nhau iri pa inyaya yekuti makatinongedzera uroyi ndizvo ndoyatiri kufamba nayo saka tiri kuita tsvagiridzo yekuti pakanongedzerwa here hatiti saka eh, umbowo wokuti Ava vakwira dara vakaimpliketwa hatiti izvo munhau iyi zviri kunyatsoratidza kuti ichokwadi nokuti wamakwirira dara ari kubabvuma murubata wamakwirira dara ari kubabvuma kuti ichokwadi ndakavataurira because ndakatadzwa nemwana hatiti ndozvavataura zvino pabvunzwa kuti Umbowo mawitness aripo here panhau iyi? Mawitness abva abuda. Zvino ava ndiri kunzwa inini vari kutaura kuti pane audio. Audio ndeye zvaiita mapostori kumakuwe kana kuti audio ndeyechi ndeyedare rakagarwa here? Audio ndeyechii? Ndinoda kuti andipindure uyu defendant. Audio yanga iri ichi. Audio pandakazwa kuti kwaya tsamba. Pandakaona kwaya tsamba. Ndabva ndafana nditaurire nyaya kuiziva ndiwo vandiudza. Nditaure zvakafamba sei. Nemo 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 nevakanga varipo vati mazita avo vacho. Right, inzwai. Nhau nhau yaitika. Nhau yaitika ndeyekudai so. Mwana ane 7 years ndiye auri kutepa kuti akutaurire nhau kuti abvume uzouya neaudio iyo kuno kudai samoni rauya samoni rauya zvino isusu nyaya yatinayo ndeyekuti dare iri rakagarwa musha iri nevakoma varipo Hatiti ndizvo? Neye tezvara aripo. Tezvara ari kutaura zvaari kutaura kuti chokwadi takasangana. Kamwana kakasvika mukusheedzwa kakaramba kutaura. Isusu dare redu hatisheedzi vana vadiki. Kana kuti butire audio yako yauri yauri kutora mwana uyu haishande kwatiri. Uri kubata? Kamwana kadika. Mwana wadika anonyengedzwa nesweet chaiyo. Munoziva? Pfungwa idiki. Eh? Nokuti nhasi izvozvi izvi zvauri kuti watora audio mapepa auya zvichida wanga wauya nemalolipop uchimudai malolipop manje akaungana chitaura zvakaitika malolipop ndaakwana hatiti uri kuzwa mwana kanobvotomoka kuti karuse zvinhu izvi baba zvaari kuda ndezvakati ko kanozei kuti kari kutepa saka hazvishande muno mudare plus chimwe chinoramba kuti zvisashande mama eh. ndechekuti pakauya pakati padare vasheedzana atezvara vakoma vavo varipo ava mwana achibvunzwa achiramba makazvitepa here iyi yakazouya nekuti maona nhingi saka pane chitsotsi chaminacho baba vavo eh, regai tidai so. Tezvara endai zvenyu munogara pasi mapedza nyaya. Endai apo munogara tezvara. Tiri kukumbira vakomana, one of makomana vauya. Makoma acho. Uyai apa. Uya pamberi panapa iwe. Nhau iripo kuma eh, ndofunga maa muchiteerera muchinzwa zvese matauriro eh, dare dare makarinzwa rakaitika pamusha penyu ehe rakatanga sei rakazopera sei Ah, dare dare eh, tokumbira mutange matipowo zita rizere kunyorani eh, dare sekutaura kwaita kudikira pakutanga akandouya achinditaurira kuti mwana kutaura zvakati zvakati kuti pamba paguva pakasviba atete ndovachawasanika nemaprofita akauya ipapo vachijojonora kuguva pamusoro peguva rasekuru vachienda pakadidi uye akasvika nemwana achiti achizotaura mwana yamboramba notaura ndobva tavapedza tinotsvaka mombe ndobva aruduruka mwana kuti ukabva zitenda kaita paguva raanike uko saka ini ndakati a ah, kune munin'ina Zvemwana izvi hatikaiti chokwadi nazvo. Kana chiri chokwadi tichazvibata. Saka munini akazokupindza kuti haana. Ndobva taura mashoko api nemadzimai. Asi tazoyana tezvara tataura taura nyaya iyoyi. Amai ava murama wangu akazouya kumba akataura kuti a ah, chokwadi zvekutaura mwana ari kutaura chokwadi asi kwazvakaitikira hakusi kuno. Ndikwana asekuru wake kwachawasarira. Saka mwana kana ndo vision yaakaona ikoko ndiye akabata saipo. Mozwa. Mozwa. Zvichinzi ava vakanga vabatwa vakatorwa semukuru womusha vachiita zvavaita kumakuva kwavo sani. Makuva ani? Avo aikumusha kwavo avo. Saka mwana Gwara baba venyu rakakwira. Ehe. Saka muramu wangu ndiye akazouya akutaura kumba kwavo. Kuti izvo mwana anofanira kuita mistake. Chiitiko ichi chakaitika kumusha kwavo achidatika uku. Aiti ndo kwakaitika chiitiko chekuti ava vakanga vari pamberi. Vane munhu wanga vanaye, vakuita vabudika vanga vari mashure. Ava ane murama wangu akutaura kudaro. Zvino zvokuzoti nyaya yazosokomadzwa kukwira kudare ini handina kuzviziva. Asi eh. Nhau yokuti yakataurika mudare menyu eh. yokuti Ava vakadzi vakanga varimo paguva reKumaro vachiita zvavakaita paguva raKumaro yakataurika. Eh, vaitaurika nyaya yekuti zuva akanga achitaura kuti mwana akanga ataura kuti izvo atete yakataurika eh, yakataurika yakataurika eh. Ichitaura iyo kuti ava vakadzi vakwira guva reuko saka ndo parikuona kuti pakaitwa mistake zvinhu izviitiko aiwa hatisa isu nhau yatinayo pano nhau yatinayo pano guva rakakwirwa guva rakakwirwa ndiri kwakuma rine hondo iri papo ndiri kwakuma saka ndo riri kunzi guva iri zvarakakwirwa nevanhu ava Eh, mhosva yakatoitika dai pakaitika dare renyu rakawana umbowo pakataurika here zvakare pokuti dai tanotarisa kakuguvawo mhm. nokuti panhu pacherwa panooneka mhm. zvakataurika hapana zvazvombotaurika izvi hapana akambona kuenda kwaigoti pa because vanhu vanoitora mavese imimi ndimi mwana mukuru kana kuti mwana mudiki kana mungani ndimi mukomowo asi pakataurwa zvinhu izvi baba ari kurehwa nezvake uyu ndibaba wenyu kafuti eh. Saka imi hapana zvimwe zvamakaita kuti muite tsvagirudzo dzokuti paguva pababa pavakacherwa? Aiwa, hatina kuzoita tsvagirudzo. Chakakonzera kuti tisaite tsvagirudzo ichocho chii? Aiwa, zvakasikaita kuti tiite imwe mhuri isipo. O imwe mhuri isipo? Eh. Ehe, aiwa. Eh. Ndopatiri nokuti chiri kubuda manje inyaya yekuti munin'ina wenyu ari ari kunenerwa mhosva yekuti Akati ava vakanga varipo ipapo vakatungamira kuchera paguva apo vachiita zvavari kuita. Asi ndizvo ndo nyaya yakwirwa dare nevavo. Zvino isusu ndo yatiri kutsvagiridza kuti e, ichokwadi here kuti vakazviita. Ndokuona kuti mwana mudiki akataura zvinhu izvozvo. Imi mamuchiedza kudai mwana uyu wataramuka. Nyaya ipapo handizvizive ndozvaakaita asi isusu kana iri tsvagirudzo yamakazoita kana ari ani akaita tsvagirudzo iyoyo yokuti guva rakaitwa izvozvo nderikwachawasarira here wanhu kwachawasarira vari kukwira dare here kuti ava vakakwira guva zvimwe izvo hazvisi zvekudare rino ava vakwirira kuti zvandiri kunenedzerwa ndezvekuti ndakaita guva rakumaro uko ndozvavatyisa zvavakwirira dare ndokuti ndonyaya yavakanenedzwa izvi zvabuda zvega kuti ichokwadi zvakanenedzerwa chokwadi chiripo asi dai kuri kwokuti munin'ina wenyu haana kuchichamura hapwa atizvo hmm. dai akanyarara chete panyaya iyi inyaya yaigona kupera yakadaro nokuti zvayakaita inoratidza kuti makanga maitsura nemudzimai wenyu nevanin'ina wenyu makati ngazvipere izvi asi munhu akamutsurudza nhau iyi munin'ina wenyu ndo yazoita kuti ive padare nhasi otherwise yainge isingauye kudare here kumutsurudza kwaazoita munin'ina wenyu anga achinyatsoziva kuti defense ndinayo yekunozvidefenda kana yakaita kudaro ati ndizvo saka defense chaiyo chaiyo chombo chokupedzisira chaari kurwa nacho kaaudio kwemwana mudiki ah. ndo defense chaiyo chombo chokupedzisira chokuti ndiri kunorwa nacho kudaro kaaudio kwemwana kamwana kaye kamakaunza kudaro murume toda kutonga zviri straight inova abuse yemwana iyo toda kutonga zviri straight nyaya nyaya kana dzichiuya dziripo nyaya dzokuti munofanira kuenzanisa mumba kwenyu mm. dziripo nyaya dzokuti kana dzauya kudare inhau isi tinotarisa pane nhau tinofamba nenhau straight ndoyatinotarisa kare izvo Ini ndiri pamusoro paizvozvo Simboti. E, Kumaro ajustify achiti nyaya yakanofananidzirwa nokuti uyu ari kuramba iye pachezvake haana kutaura kuti ava varoyi haana ari kuramba uyuwo zvakare ari kutaura achiti inini ndakanzwa nyaya yekuti zvakaitika kwachawasarira yes. uyu azo mushure mekunge vaona vataura nyaya yemanje ndopaazoburitsa kuti ndini chokwadi ngachibude chokwadi ngachibude aiburitsa chokwadi chipi kuya achiziva kuti nyaya yanga iri pachokusarira vachitaura taa mwana vakakanganisa kukazokuita mwana ndokungaona chiitiko chakaitika uku Hazvina kutaurika. Asi chinonyanya kukahadzisa panyaya yevana vanakomana eh. ndechekuti ndikabvira kutarisa vari apa ndozoona imimi vakoma vacho ndiri kuona kuti zvo muri vanhu vavezera ndimana soro jena mumusha umu Zvekuti imi mugosvika kutaura nyaya yekukwirwa kweguva raana baba venyu inove nyaya yamusina kunge maita verify handisi kuona chiri chinhu chakatambanuka nokuti imimi chamungadai makaita manzwa zvinhu zvaitika izvo maitora sahwira hmm. hazvimirirwi vanhu vari kuengland izvo motora sahwira sahwira shamwari tine nyaya iri kutaurika iyi tiperekedzewo kunhingire kugora baba vedu tione kuti pane pakachekwa here saka imimi ana soro jena makazvitadza kuzviita yeah. Eh, ndo pakaitika nyaya ipapo zvokuti kumaro akwirirwa dare munhu aigara pasi nevakomana Hatitsvage nhau iyi nekuti nyaya iyi haisi nyaya inganetsi. Guva rakanaiwa nemvura iyi rakanaiwa ranaiwa paoma zvokuti eh, kana nguva yekutaurwa yaparwa mhaka chirimo atiti mm. badza rachera ipapa hakuna mvura inouya ichinaya badza rachera ipapa patooneka kuti apa pachero mm. atiti nokuti zvinhu zvamaifanira kunge makatsvaga Hatiti hakusi kunhu kwokunzi hakusvikike. Guva chinhu chokuti iyemi varidzi vanakumaro mm. munotora sahwira chete. Matokuenda kunoona musvika ipapo makutopedzera pedzera kuchiona hati makuva atosakurwa mm. okuitwa zvi maipedzera pedzera kuti panapa pari kuratidza kuti pane zvakaitwa inge kana munhu akavigwa chaizvo vanhu vanoti hatimukei kuseni tinoona kuti kwararwa sei atindizvo wakaona matsimba tsimba nematsoka vanoziva kuti panapa pane zvaitika panapa mm. zvino apa pari kutotaurwa nyaya yebadza Badza kana riri badza rakachera ringatadze kuoneka raioneka ndopamaibata kuti kamwana aka kanongotitaura zvinhu zvisiri izvo mungateedze zvinhu zvomwana mudiki makatopedza nyaya zvino nyaya iyi inyaya yaenderera mm. yakadzokoyoti munin'ina wenyu akafamba nayo asingazive kuti mhosva yaari kupara akafamba nenhau isiri isiriyo pasina chiitiko chakaitika ndoyaakafamba nayo inove nhasi mudare muno tiri kutoona kuti munhu ane mhosva yaakapara kuna amai nokuti hapana umbowo ende umbowo hwacho hwainge hwakabatwa nemi mm. nokuti pari kunzi pakashandiswa badza mm. vachichera zvino zvese izvozvo nhau yauya kudare nhasi ende ukatarisa nemazuva akauya nhau iyi nekushedzwa kwamakaitwa kudare pane maweeks chaiwo yekuti tsamba yauya tazokudiwa kudare kuya iye mimega maikurota but ndingatore sahwira nhasi pano tainge tichiti sahwira huya apa titaurire zvawakaonawo atiti zvino hakuna kuzviita zvese kusvika nhau nhasi yauya mudare nhau iyi iri kupera nhasi haisi nyaya yokuti inzi tiri kuzoipedza mangwana kana kuti kuswera mangwana nokuti munozoenda nechifengu chaicho kunochera ipapo kuti zvidzi evidence munoenda nechifengu chaicho kumara mhosva unayo hapana munhu asingapari mhosva mhosva unayo vanhu vawakaparira mhosva ava ndiwo atete vomudzimai wako kunove ndokwamunoenda futi ikoko kana matadzirana nomudzimai wako kunodii kunogadziriswa ndoatete Wataura wega apa kuti vainzi vaichera nditete awa zvitaura zvino ndo mhosva yawakapara vei mm. kunongedzera uroyi ikoko nokuti hapana chimwe chinhu chinoitwa paguva chakafanana nezvinhu zvakadaro unenge utori uroyi hatiti zvino imimi uyu mhosva akaipara nokuti akakunongedzerai ndanokuti ini kumba kwake handiendi handiendi kana ndichienda kunenge kwabaiwa munhu tinotenga nyama handisati ndatombopinda mumba make kana kugara kana kuti kurara nhasi wondiudza kuti ndapinda muguva rababa wake baba wake handimuzive kana ini handivazi aiwa Murume wako iwe murume wako ipapo ndaramba handimbodi handidi zvaakandiita handidi handitombodi kupikana baba wangu tiye kudai handidi pamusoro weda nevakateerera vose Eh, ava ini ndonzi madzibaba ndogara pavictor chiumbunga ndofunga victor chiumbunga vaya tine makorobha vari kugrade vari paspinasi taito ndovakatipinza mabasa saka ukama wakatosimba eh, vanonzi akumara pakati penyaya yekukuru kwese eh, ini vakatomboya kumba kwangu Vakanditi madzibaba ndauya pamba penyu asi ndine nyaya yandinayo yekuti mwana wangu ari kuti eh, akauya panapa pamba penyu mukamufukidza jira dzvuku muchimukanda mudenga. Eh, ndikavati ah, zvakanaka kana mati makaudzwa nemwana mwana we akadai so chimwana chidikidiki ini handisense jira dzvuku kana rerudzi rupi Ava ana hwata ndakasenza nawo kwane gumi makore nemakore jira yandosenza ijena saka akumaro dambudziko randiri kuona inini semaonero andakaita vasvika pamba pangu ndakazviona kuti akumaro vari kuteerera mwana mudiki achibapa nyaya dzekudii dzekunyema zvekuti ari umwe munhu semasvikiro avakaita taigona kurwisana saka ndikuti akumara ava Semudare ramambo ngavarege kupota vachiteerera mwana kuti mwana ari kuvanyepesa avarapa. Aiwa no kumaro yakapinda mudzimai ndowako kumaro pamusoro imambo mudzimai ndowako mudzimai unomuda mudzimai wako mudzimai wako achikudowa mune vana mese dare rino ramambo nyachiro harisi kuti munodii rokurambanisa vanhu harirambanise vanhu rinotobatanidza vanhu dzimba kuti dzidii dzisimbe hatidi kutiende pamberi mberi sterek kumaruzukuru wapanzwa hatidi kutiende pamberi sterek dare rinoda kuti mubatane hona pane vana vaviri ukama hwatovepo nevanhu vachausarira kumana kumaro kumaro unobvuma here iwewe kuti wakatadza Wakatadza. Kutadza hakunei kuti kusaziva kana kuziva, but kutadza kutadza. Handizvo? Unobvuma here iwewe kuti wakatadza? Alright. Iwewe unoti hauna kutadza ndizvo? Unoti hauna kutadza? Eh? Ini ndiri kubvunza inini kuti here unobvuma nguva yandiri kukubvunza iyi kuti uri kubvuma here iwe kuti chokwadi wakatadza panguva yandiri kukubvunza mwana Right. Pane zvimwe zviri kuitika here mumusha menyu kana kuri kumaprofita kwamuri kufamba kana zvingave zvimwe zviri kunzi baba wako ari kudai ari kudai ari kudai ari kudai nokuti zvimwe zvinoitika nhau munodziwana kumaprofita Tinomadziwana kumaprofita. Mm. Maprofita okutaurira zvinhu izvozvo. Mm. Iwe wobva wadzisokera pamwana kuti dzoita songe mwana imi mune kwamakazvibata. Ah, Hakuna. Aiwa ka. Tiri kutaura takamira panyaya iyi. Adzimai zvinhu zvavataura pano adzimai vako zvinhu zvavapupura Zvinhu zvataurwa nevese tezvara azvitaurawo iwewe wazvitaurawo mukoma wako azvitaurawo kuti pakataurwa zvechokwadi nyaya yekuti amaya ndo vanga vari pamberi nebadza kuenda paguva mese mazvitaura kuti zvakataurwa but iwewe nyaya iripo ndeyekuti uri kuzvibvuma nenyaya yekuti ukuti zvakaitika izvi zvechokwadi pamusaka pekuti mwana wako ndiye akakutaurira Hatisi ndopazviri. Hakusi kwokuti uri kuti hazvina kuitika kana kuti zvakaitika, asi chokwadi chiripo ndechekuti iwewe uri kumira pane mwana mudiki. Right. Ava vari kubvawo mukutaurawo ndofunga pakamboite kanyaya kakafanana ikako inyaya yemwana iyi. Saka isusu tiri kuti mwana anokupinza muna taisireva, mwana anokupinza mumatambudziko. Zvinhu zvataurwa nemwana hachisi chinhu zvekuti mwana dika zviendese mberi. Zvichida zvinhu zvakanenge kachitaura pamwe zvinhu zvauya kumakope. Hatiti? Pamwe kakarotswa. Asi iwe uri kutaura kuti kamwana akakakuudzai. Ai. Haisiyo nyaya yekuti tingasiti mwana mudiki akadaro haana pfungwa dzekuziva kuti even guva iri kana kuti zvii zvingave zvingaitwe mwana mudiki stereki. Asi nhau iyi inhau inofanira yakapinda muvakoma wako vasina vakoma vacho varipo vakoma wako vakawanda mm. but havana kuitedza zvokuti vachinzwa nemunhu wacho kuti vaitedze vasvike kana kumakuva kwese nemunhu ataura vakaona kuti hazvishandi atirimo saka ndiri kukuti eh, mhosva unayo kuma yandiri kubvunza iwewe pachako kuti here unoibvuma wandandapa wakapedzisira watoti aiwa inini ndiri kuibvuma nekuti zvinhu zvakataurwa nemwana wandandamepa amai uyu munhu akakutadzirai muda kuripwa chii muda kuripwa chiiko chii chamunoda kuripwa eh, ngandipe munhu Amai ava kutaura kuti vada kuripwa kuma mombe. Unoti kudii? Handidye mbudzi, handidye mbudzi, handidi. Munoziva vanhu vanhu tinotadza kuziva. Munhu wakaona uri mudare. Hati muri kunzwa? Munhu kana uri mudare, waona kuti mhosva iyi chokwadi ndakaipara. Hati muri kunzwa? Mhosva ndakadi? Ndakaipara. Hapana chinhu chinokosha kukumbira ruregerero. Hatizvo? Ruregerero runoita kuti hey hey. Dare ngaiti dare rimwe chete. Kana tava muno mutofanira kuita dare rimwe chete. Hapana chinhu chinokosha fanike kuzvininipisa pamberi pemunhu wawakatadzira. Hatiti? Kutadzirwa kwawakaitwa kwabuda pachena panapa. Kuti akatadzirwa zvechokwadi. Zvino iwewe tiri kukubvunza kuti kumbira ruregero kuri munhu akakutadzira. Aa, hausi kumanikidzwa, tatopapa. Tapapfuura kudhara. Tapapfuura nechikonzero chokuti hauna kubvuma kuti e, hauna kubvuma kuna atete kuti takakutadzira. Hauna, ndakubvunzisisa. Kumara, ndakubvunzisisa. Here uri kubvuma pamberi pechuwa kuti wakati ndabvunza ndabvunza kusvika wamboti zii wambodai uchidai zvinei ndiri kukubata nemhosva kuti wakazvitaura saka ndazobvunza zvavari kuda kuripwa ndo zvaunotofanira kuripa nokuti kuti zvireruke wainge wakumbira ruregerero zvino waramba kuteerera zvandanga ndikubvunza saka unobvisa mombe upe amai tapedza.